chokwadi munhu kuti angatore dhodzi rekumba kwake kuuya kudira mumba memumwe zvinoitawo here izvozvo munhu anenge achida kumbozviedza vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Hamsuroi dari ramangu mutasa ndauyawo nenyaya yangu mukati mevari renyu ndinoitwa Chikodziro. Ndauyawo nenyaya yangu mukati medare renyu. Ndinogarawo muReading Mine, ndinogara mudzimba dzekambani. Murume wangu akashaika 2021 ndikasara nevana pamba ipapo. Imba yandinogara ndeyekambani. Ndinogara pa 99H, pamusoro pane 99, pane 98, pazasi pane 100H. Dzimba dzatinogara dziri kwakupedzisira kwekomboni. Patakagara ndiri pakati pe 98 ne100. Saka kuwakwa kwakaita dzimba. Dzimba dzakati 98 iri nechepamusoro, ini ndiri pakati pazasi tichidzika ku100 kwekupedzisira. Kuwakwa kwakaitwa dzimba kune waterway, pane drain rakawakwa rinorasa mvura richidzika. Mararamiro andinoita pamba, ndine vana vasikana vandinawo, vakunda vangu vaviri vandinogara nawo. Mukunda mumwe wacho murume wake akadhirikirwa mumakomba akafa muna 2022, akasiya nhumbu ine 2 months. Kamwana kacho ezvino kaane 3 years. Mumwe wacho ane vana vake vaviri aripo pamba ndinogara netuzukuru. Saka mararamiro andinoita ndiri pamba ipapo pa100 pa 98H pana baba nemudzimai nemhuri yawo. Inini ndiri ipapo ndiri mudzimai akasara ega pamba nevana. Pa 100H ndipa penjenia akasoenda kupenjeni. Imba yandakaipuwa 2016 ndichibva kuActurus nematransfers. Ndine 10 years ndichigara ipapo. Papenjenia panogara maloja, panouya type netype dzemaloja vachikuona nawo nemuridzi wemba vachienda. Saka nyaya yangu ezvino ndigere ezvino maloja aripo, pana mai ava nevakomana vatatu vari mune imwe spare, nemumwe mukadzi nemhuri yake vari kudhoo rekuseri, dzimba dzedu dzine madhoo mairi. Ava vari kudhoo rekudining, ndio kunofamba nemvura ichidzika. Vari kuseriwo vanogarawo ikoko nevakomana vari zvekare vari kudhoo rekudining. Ndi magariro andaiita nawo pamashure taisototaudzana namai ava zvakatonakawo, tichitoshiya sevanhu vakagarisana. Nekufamba kwenguva ndakazongoona ndega kuti mai ava vachada zvekutaura neni. Ndaisomhoresa ndichimhoresa kusvika ndakanga ndakungomhoresa ndini, ivo havachandimhorese. Kusvika ndazviona kuti mai havachada zvekutaura neni, kubva ndangonyarara, kubva ndagara. Saka pamashure apa ndaibuda ndichinovaka kustendi kwangu. Vana vangu vaisara pamba ipapo. Ndine mumwe muroja isingle mother, anotozvishandiro kwaanoshanda, neuyu ane murume akadhirikirwa kumukumba, ndio vana vandenge ndinawo. Mumwe wacho anga achishanda kwaHarare. Saka ndaiti ndikabuda ndodzoka, wonzwa mwana achiti mamai tambotaurawo nevakomana wepanext ped apa, vambouyo tikatandara tese. Asi vakomana havanzi munodzidiko mvana idzodzidzi, matadzi here kutsvagawo vasina vana? Munoadiko mahure iwaya? Matadzi here kutsvaga vasikana vasina vana? Ndongoti anyararai, hazvina basa, siyai zvakadaro. Takagara. Saka ndingati nyaya yangu iri apa musi wa20 May. Musi wa20 May ndakamuka pamba ndine mwana wangu musikana anga ari kuHarare ezvino ari kushanda kuPenhalonga. Ndakamuka pamba kubva ndati nhasi todaita tsara mumba.
ndakabuditsa zvidziyo zviri mudhaining pandaisa panze, kubva tamuvha zvinhu zviri mudhaining, kubva tatsvaira tadzosera zvinhu. Ndikati mwana chisara iwewo uchikorobha, inini ndaakusuka panze. Zveshuwa ndakabuda ndikasuka midziyo panze. Ndaisuka ndaitotaura namai wepa98 waiti wacho hembe dzawo wari kumugano kweyadhi yawo achitowacha nekuti dzimba dzedu dzakabatana. Ndakasuka midziyo tichitotaura namai iwawo, taitotaura nyaya dzemushonga nekuti pamba popeke pabva mudhumeni, tichitotaura nyaya dzemushonga yekuisa mumagwere. Ndakasuka ndikapedza, uyu aitsvaira mba. Ndapedza ndakagara ndiri kuseri ikoko mwana achikorobha. Amai ava vakabva kudhora uri kudhaining, kubva waenda kuseri kune mumwe wavo, kubva vasvika zvikanzi nai mai Lucky ndiwo arasere zvinhu zvitema zvandaona kuseri uku. Mai vapi? Iwo wacho wakabva kuseri. Vandonzi mumwe ndiwo vari papapa. Zvikanzi ndiwo here warasa zvinhu zvitema zviri kuseri uku. Ava mai Lucky vaibva vati kwete handisirini. Zvikanzi kune zvinhu zvitema zvaraswa kuseri uku. Munhu anenge achida kumbozviedza kuzviita ani. Chokwadi munhu kuti angatore dhodzi rekumba kwake kuuya kudira mumba memumwe, zvinoitawo here izvozvo? Munhu anenge achida kumbozviedza kuzviita ani munzvimbo muno matigere. Zvikanzi tinenge tichitoudzwa nevanhu vachitinongedzera kuti munhu uyu muroyi. Nhasi tazozvionera tega kuti munhu uyu muroyi. Chembere, enda kumaruzevha uko. Hanzi chembere uchiri kugarire chiipapo, enda kumaruzevha uko undoroya nedzimwe chembere. Tisare tigare isu vechidiki muno kukundwa nevana vadiki kuwakadzimba. Basa rekuchengeta mvana dzisingaroorwi pamba nemahure anochiva varume vedu. Saka namai wepa9 taingotarisana. Ndakabva pavakapedza kuti nemahure anochiva varume vedu, ndakangosimuka kubva ndatenderera ndakatarisa kudhireni rinorasa mvura. Ndasvika ikoko ndakaona zveshuwa mutsvairo, mwana akatsvaira kudai. Kubva ndadaidza mwana ndikati uya pano, ndiwe here watsvaira apa? Mwana akati hongu. Ndikati zvawaita izvi wakanganisa, chinzwa mashoko aakubuda. Zvawoita chitora bhaketi nemutsvairo uye udire mvura utsvaire zvidzike. Mwana akati mama, mvura ndinodira asi kutsvaira handisina. Ndikati uya hako nemutsvairo nditsvaire nini. Mwana akatora bhaketi nemvura akadira, ndikadzika pazasi ipapo ndakatsvaira. Mai ava vakanga vatenderera kuseri vakaramba vachitaura zvavakazenga vakutaura variko kwandina kuzvinzwa. Ndikatora bhaketi, mwana aidira nebhaketi, ini ndichitsvaira. Ndikapedza kutsvaira ndikati mwana ndipe chikorobha. Ndikakorobha mudhireni mairasa mvura. Chikonzero chakaitwa ndikorobhe mudhireni, ndaiziva kuti zvichanzi matotesa dhireni redu. Ndakapedza ndikapinda mumba mangu, ndakabatikana pandatora foni. Kubva ndafonera muridzi wemba ndikati ndimi here makaudza maroja enyu kuti ndiri muroyi? Vakati anhuwoye zvadini? Ndikati chiudzwai namai vari pasaiti. Zveshuwa ndakatora foni ndikapa mai wepa98 vakatsanangura. Ndapedza kudaro ndakatora foni ndikafonera vana vangu. Vana pana akatanga kusvika ane murume akadhirikirwa mugomba, ndiye akatanga kusvika. Akati mama zvadini? Bva ndatsanangura. Mwana akati mama nyaya yena kuchipa ngaiende kudare, takuda kutoziva uroyi hwenyu mai. Zvakanaka. Zveshuwa ndakasimuka ndikaenda kudare ndikanokwidza nyaya yangu. Ndikadzoka pamba. Ndadzoka pamba ndakagara. Kufunga zvekumazuva rodoka murume wamai ava akauya kubva kubasa. Akadaidza mai vari pa9 zvese ndinozvinzwa nekuti ndiri pakati. Akadaidza mai vari pa9 akati uyai kuno. Ndofunga aida kuzama kuti abvunze kuti chii chaitika. Mai vai vakadzika pa100. Vadzika pa100 vakanzi imimi matumwa here? Ndimai avaibvunza mai wepa98. Imi matumwa here? Ndimi kakomiti yemakuhwa. Muri kuda kuti tadzisa kudya sadza panapa? Ibvai pano. Imi baba imi pindai mumba. Taizvinzwa. Zveshuwa mai vakangotena vakanyarara vakadzokera kumba kwavo. Takarara chaive chitatu usiku siweji yakabhuloka pamba pangu.
siweji yakabhuloka ichidzika ikoko. China handina chandakanzwa. Friday kuseni ndakamuka zvekare, mai vayo panext vaidiridzawo gadheni ravo. Ini ndakamuka bandatora ndiro bandakusuka. Ndichisuka mai vakatanga wakadzoka futi kusingi kuseri nekuti masingi edu ari one line. Vakadzoka zvikanzi munhu akada undikonfranda panyaya idzinini chembere ndinorova. Munhu ngaaende kwese kwaanoda. Chero kwamutasa ikoko ina handitye munhu ba. Vatanga kudaro. Mai vari pasaidi ndakangofamba kudai ndikati mai Katima, inini ndakuenda kucivil court ndinopuwa peace order ndichimira mapapers yangu epamambo. Ndakuenda kucivil court. Mai vakati sadza mungarimedzere kana maakuramba muchitukwa everyday mungaidyo here sadza pano. Chitangai maenda kukambani munotsanangura mararamiro muri kuita muri pamba. Kati zvakanaka. Zveshuwa ndakasimuka ndikabereka muzukuru wangu ndikaenda kukambani. Ndikasvika ndikatsanangurira kambani zvese nekubva ndaripota sewage. Ndikatsanangurira wekukambani zviri kuitika pamba. Ndichitsanangura akanyora tsamba yake. Akati nyaya yemataura ndainzwa, kana paine nyaya yehuroyi isusu hatikwanisi kuti tiipindire nyaya yehuroyi ine chapter yayo. Kana mati muri kuenda kwamuda kuenda isa hatikudzivisei isi chatinotonga imba yedu. Asi tsamba yandanyora iyi ndakuendesawo kuvakuru vangu. Hata zvakanaka ndidzokerai vandadzoka kumba kubva ndagara yange yaFriday. Saturday kumazuva rodoka masamoni akauya ndikatambidzwa samoni rangu ndikagamuchira. Vatambidzwa samoni ravo mai ava. Messenger achingobva zvikanzi tonopedzerana kwamutasa ikoko. Ndakutonofumura zvakawanda ndasvika kwamutasa ikoko. Ndiwo mamiro akaita nyaya yangu. Ndina hanzvadzi yangu nevana vangu. 98 anakuya. Pamusoro ivasha ndingati kuta musoro imambo ini ndinogara panapa Monica Pasha. Ini ndinogara panapa kumashure ndichangouya sezvavataura kuti taitomborosana tikazosvika pakusamborosana ndine zvikonzero zvokuti kana dare ikazonditendera kuti nei ndisina kuzengenda kuvamhorosa tiri vavakidzani. Chechipiri pamatauriro avaita kuti mugero upenyu hwavo pamba patinogara kubva ndichigara vane tsika yekuti kana vachitsvaira marara vanotsvairira kusaidi kwedu, kana vakawacha mvura vanodira kusaidi kwedu. Saka umwe musi ndabva kubasa ndakandapinda shift yemakuseni ndichipedza na3 afternoon. Saka ndasvika kubva kubasa kumapasti 4 ndakasvika mbva ndaona mugero ine tsvina chibva tadira mvura tichikwesha mugero. Ndadaro over the night ndopakadirwa tsvina yavari kutaura mugero pamusiwo patiri kutaura izvo. Ndichibva ndamuka makuseni ndichienda kupota kusingi ndichinobvunza kapo inogara kusingi, mai Laki mugero wandakakirina nezuro zuva rodoka ndimi here maisa tsvina? Zvikanzi handisi. Ndikati zvinhu zvaitwa over the night because inini ndakakilena mugero ndabva kubasa ndawana futi uine tsvina. Saka izvezvi waiswa zvetsvina kuchimidzi munhu ari kuita zvinhu izvi asi munhu ari right, nekuti pakugarisana hazviiti kuti nditore tsvina yangu ndirasire kumba kwangu. Ndopandakataura, ndomashoko andakataura ndichibva ndanyarara ndaguma ndakadaro. Handina kutuka munhu, handina kuenda kumba kwemunhu, handina kutaura nemunhu. Ndakataura newandinogarisana naye ndichimubvunza pamusoro petsvina. Ende tsvina iyi kusiri kutanga kuti ava vanobvisa tsvina kumba kwavo vachiisa chero vachitsvaira yadhi.
vanotsvairira kumba kwedu tichinyarara zvakadaro hativabvunzi hatitauri navo. Saka ndakatoona kuti kugarisana kwangu navo kunonetsa, ndibva ndagara ndati ndichigariresa social distance pandiri navo kuti ndiavoid kunzi ndazomisidzana navo ndichipopotedzana navo. Rega hangu ndigare ndakanyara ndiri pamba pedu. Saka ndo magariro andakaita, handitauri navo, handindi kumba kwavo. Iyi nyaya yedzidzisa sesocial issue kuti hamusi kuwirirana musi but my suggestion nyaya yangu ndeyekuti mukaona kuti hamusi kugarisana iyo zvamusati maroyana mada kuzotanga kuroyana manje kutanga kuroyana saka to avoid that madii kuenda kukamba muite request for transfer yekuti kana kune dzimwe dzimba you can shift mwenzi wangu wamwoyo apo mwachena Company sezamo mani inini kushanda ndinosenza paTMP plant handisi kuloja kamba pasekuru wangu aiwa kubva ndine access yekubva sekuuya kwandakaita ndina kunge ndiri permanent ipapo nditori ne 2 years ndakauya nemishini kutsvaga pekugara ndichienda kubasa. You can relocate. Unopera. Handina kupokana nazvo. imba kugara ndepenyu ndepenyu inini pandinogara ndepangu. Murume wangu ndiye akanga achishanda mumetaloni akashaika 2021, saka ndakagara on behalf of my husband ndepangu. No, what we are trying to say ndezvekuti chandoyasa kuona chaicho chatinayasa kuti mimi hamusi kuwirirana chaigara chingati ngaenda kudare hakanisiita ndisutoti because zvimwe zvazvo zvakawanda ngezvavakadzi panongoita vakadzi 2-3 ndo magarira munotoita izvo. Saka itongoona kuti kana munhu musingadii musi kuwirirana kana muri kutaurana musasingudzokotaura zvinhu zvekuita zvekubva vhiringa umu vhiringa umu hazviiti because apa kana makumana uroirechi ini mukangoya kwandiri ndokuti aureri muda kuti muzioroi endei padatoparobatwa waroi padzako asi chinoitika maenda panze chima unokwasobvoswa vazobatwa manje ndezvisiri kuzoroi Kwakatwa zvimwe zvimwe izvo zvoda kukambira saka izvo ndozvetichavoida mai kuti aiyo izvo zvinhu zvakaita segezva just respect each other. Uyu kana ari mbuya mukuru kwamuri just check it mutoreisa mai just respect awo wana hawabiriri kufaita yamai ende nyaya yekuti isava yenyanja vachatiiva yenya kushaya weight inyaya yekuti munhu ari pakati 98 99 ayauya ndiye nyatsotaura kuti munombogara sei chiuinya kunetsa pakati penyu chimbori chii because right now mauya kudai mese murutaura muri tu murutaura ichi iye sei there's no one apa ruya kutaura kuti zvishawa zvautaura chokwadi kana zvautaura chokwadi because ava vana havafanisi kuita witness yamai wenyu mukoti uyu murume wenyu havafanisa witness yenyu muchii mukoti. Saka at the end of the day isu chatoita kuona kuti munhu wanhu magariro but the best thing that we can do kana mukaona chinhu chiramba chita sei chichiendera mberi if for one of you kuendaiti sei aite relocate yes kana mukadaro then vanhu masangana mamhoresana kuti because chinonetsa ndechoti never know pamwe 99 ocho ndiye problem pakati penyu ndiye anotora mashoko kwachistawo kwachitora fungu kwachistawo you never know. Usatodai 99 akati ndiye mnhu yakwaisa kutaura chokwadi mambo vanhu vamuri kuona kana kuri zviri zvishiri zvambobhururuka zvinongovhikana mudenga asi handika muri kuona because ndimi kuti munditaura kuti I can't say no kune zvamutaura zvamutaura handizvo imi kuya zvamutaura kuti handingakwanisi kuti nditi handizvo asi panodaire independent person anotaura kuti ano mambo vanhu vakava mararamirawo shuwa chiri kunetsa ndeichi
nechi then toesa kuona kuti wei yekuti zvigadzirisa inogadzirisa sei chingori kone choto vanhu ngatiri vanhu ngatimbodzizogarisana zvakadii zvakanaka ngatisatukane let's respect each other zvinhu zvandisingazivi handitauri nezvazvo because ndikataura nenyaya uroika nyaya uroika mwana munhu ataura nyaya uroika inonetsa because munhu anenge kutanga kuona kuziva sei uroi wako so it means newe wacho kufamba uchinotsvaga zvako zvakutsvaga handingaona saka it becomes something chikuita sei tinoona pachidai kuti uzive muroika ichaza unonge waroiwa kana unonge uchifamba nemuroiye ndo zvinhu chete unofamba nemuroiye kana kuti wakamboroiwa ndo zvinhu zvino so kutoti munhu muroi chipi chinoda justification chii chinoda proof chinoda zvakawanda so we cannot base that on chikuita zvimuroi tototi haurumboe zvishuwa hazviiti isu tiri vanhu ngatitizogara zvakadii chimwe chinoese ndinokuti pasi pano kudenga hakuna suweji ndakamazwa kana musati maenda kudenga isu takamubvayo ndotokutauraya kuti denga ivi nyamwe kwatoilet chaivo hakudi hakuna because hakuna munhu anoita utoilet hakudenga hakuna minda because hapana anozwa nzara kudenga hakuna mvura nekuti hakuna anozwa nyota andi unenge muchingoimba especially patapedzisira kubva apa ndine kanhu kandaitofarira ikako ndingoti kana wari pasi pano mukakaimba mugara zvakanaka musingatukani handitei ngatigare mbuya tichigara kamupenyu ngatitarise mapositives chete pane umwe ngatisatarise manegative because the moment inotanga kutsvaga manegatives pamunhu nyangwe azoite sei azodii handizvoni kunaka kwake saka ini ndinongoti pasi panapa ngatingogariri chinhu ngezvepapi ngezvepano because kwatisikugadzirira kuenda hakuna zvese hakuna mazwa mbuya hakuna sewage hakuna chazokutuka ifu nesewage mazwa mbuya ende waroi havatoriko because waroi watori kupi watori neside ravo watoriwo kwamusikasangani navo saka imi uchichuzvai kuti muri pasi pana muda kuendepi muda kuenda kune waroi here kana muda kuenda kunwa kuimba asi zvinokuendesai kugara zvakanaka nechii chiendea mugare zvakanaka kana zvanetsa ti usunuruka ko usina zvawataura mwari anotoona kuti mwana wangu akanganisirwa swadini wanyara rake and God will reward you for that handizvombuya michidzisai vana kuti vana musawenge manext door handiti imimo next door modzidzisawo baba kuti baba musawenge next door upenyu wautodii guys nguva yemupedza muri kunetsa nenyaya yesweji muchazoidemba varara pamubhedhi vatarisa pasi wakuda mumwe munhu akutarisise kusaidi ipo uchazofunga kuti dai mai uya ushuwa ndainetsera nai mai uya dai ndaiziva kuti nguva yakadai ndichaisvika yekusanganurwa mucharipfeka mbuya pamba pamba ramakapfeka rere mucharipfeka futi saka ukazvifunga kuti pamba randakapfeka ndicharipfeka futi ndipo unozoona kuti munhu akakosha ndicho ngatigare zvakadii mbuya gare zvakanaka kana kuregerana mungatese regereranai mudzoke futi pamakadii pamakatangira andidere naye baba moto mai mwana mai yangu kuti hey come on ndiye mazuva ano kawo ma 82 80 awa ndimbuya unoziva kuti ndimbuya ma 58 62 64 awa munofanira kuvadi kugara zvakanisa handi